kana manga makateerera news idzi kubva kudhara, inini ndini one munhu asingatoteerere kana kuti kutedzera zvinhu zvese zvinenge zvichiitika, ende tisu vafana vari kubvisa hurumende nedata. Muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nema-updates manyama tinogara takakubatirai pachannel yenyu Kulian TV. Ndisu zvechokwadi tiri kutemesa ZANU-PF musoro, tiri kuita kuti ZANU-PF ikwire BP, iko zvine zvavari kushaya kuti what is the next step, what is the way forward. Vamboheka WhatsApp channel yanyoka yemabhunu but kulienda yekweni mabalance. Anyway, muri Zimbabwe ndauya nyaya iri panapa yakamira kadai, so pari kupisa iko zvine government meetings are being cancelled and rescheduled for later dates following the announcement of an indefinite stay away by war veteran leader and former member of parliament Blessed Bombshell Geza this morning. Geza has become the face of resistance against Mnangagwa's corrupt rule that has resulted in collapsed hospital, 95% unemployed, highest inflation in the world and more. This is the current situation right now. ZANU-PF yakutanga kutochinja ma meetings anga ichifana unge ichiita vakutomatanga kumakanzura kumapostponda. And the funny thing nyaya ndasangana nayo panapa, responding to a call by war veteran Blessed Geza for Zimbabweans to stay away from work indefinitely to force President Emmerson Mnangagwa's exit. Police say they will be out in force to ensure people are free to engage in all socio-economic activities without fear or harassment. Polisi yakutopindira nyaya dzeZANU-PF nedzageza, ndosaka patiga chiti polisi yemuZimbabwe iri unprofessional. And ndosaka wandi chitoti kana ndichinge ndatouya, because we are always ready, we are always ahead of them. Saka tichida kuti tinge tichionesana. Kana chingori panapa uchiziva kuti wakafanana nepfungwa dzangu zvandotaura kuti nandifarire ZANU, kana uripo unodedzera kuti pasi neZANU-PF, tanga nekulike this video right now kuitira kuti ZANU-PF yacho iboikane. Ko zvine zvari kuzvimba zvisingatomboite, ende tiri kutoona kuti vari kupanika. Police iri kudedzera kuti zoni tinenge takakupai security, I don't know it's security yechigeza anamboni ndoda kuita hondo kuZimbabwe, angoti vanhu stay away, stay home, mbomera kuenda mabasa, timbotaurira nehurumende, tingosenda a message to Mnangagwa. But I don't know why are these people choosing to do whatever they are trying to do. And vanhu vanga vari paEaster, we understand vanhu vanga vachienda machurch, but this time around Geza told alright, kaholiday kamamawana ikako chimbowedzera kamwe kekuti muchigara padeni, because people are sick and tired of this so-called zvinhu zviri kuitika. Tiri papo tiri kuona mukomana uyu anonzi Weakness Chivayo ari kunzi agadzira atenga mapassport kuKenya evana vake, family yake vachichinja mazita for the sake of vana kavatine chingodespecta. Maphotos of course aripo, but akwanisa angubudisa mapictures evana muchivaona pamapassport acho, but for sure vana vake ndivavo kamukomana nekamusikana kaya vaiswa vari ipapo pamapassport manyowani ekuKenya. Ayo mapassport vanenge varipo vachiningirira vakaiswa maziface avo ipapo. This is the current situation in Zimbabwe right now. Pari kupisa. Mnangagwa is in panic mode right now. Zvigananda they are also in the panic mode. Zvigananda zvakutotsvaga citizenship kune dzimwe nyika, because they know very well kuti Geza akadedzera line up yakapenga. And for your own information, pane line up imwe yadedzerwa yekunzi vanhu vari pa wanted, the most wanted people. They must be very careful this time around. They can't ignore this Geza's movement, Geza's revolution, because they know what happened before pama days are RG Mugabe. Saka pakutonetsa kuti vatry kuignore zvinhu izvozvo, ndo zvimwe zvinhu zvinenge zvakutanga kuvatemesa musoro kuti tikaignore zvinhu izvi unozongorekana wapindwa. But ndiri ipapo pane nyaya iri kutaurwa naGeorge Charamba, spokesperson waPresident Emmerson Mnangagwa. But ndisati ndasvika pane nyaya yaGeorge Charamba, dangoonesana kana nevanhu vari muSouth Africa uchida kuregisterwa company yako. Pane vanonzi veEducation Research vanoregister macompany muSouth Africa, vobva vakuvhurira FNB business account. Unongoziva kuti mazuva ano mukana ndeye kugara wakataimira, but kuti utaimire mukana iri kuitwa mari nevamwe muSouth Africa havakwanisi kuzokuudzai kuti you must register a company in South Africa. Education Research iripo kuti ikuitire izvozvo, and Education Research is a big company yakangozvipira yakati Kulian ndiye unogona kutaura nemaZimbabwe zvakanaka, and unowadza kuti isusu we are also willing to give back to the community, to give back to the society yedu yemaZimbabwean. Tivabatsire avo vasina mawork permit ngavauye tivabatsire, tivaregistere macompany. Chinongodiwa chete ivalid passport yako. Kana ndingoti valid passport, andinomuziva kuti ndikureva kuti chii. Ndo zvinongodiwa chete. Passport yako isati expire
contact them on the numbers that are showing on the screen. Ngoti mkoma OND plan B apa ndudo register company yangu ndudo FNB business account. It said that uri security guard ongochi mbotambirira mari ma account mai vamwe gara wavabata vakuvhurire yako gare unayo. You never know, mangwana zvinongomuka kana yakangovhurika even murungu uri kushandira akaranga kuti ndichade this post wakutokanda ako mapepa ma CVs ungawa uri construction kuti uwane tender ma government tenders anoda kunge uri registered uine company ingava unocheka muti kune pamwe pokuti wakwanisa kuzosvika uchicheka miti yema company yema government kana machiya vanenge vanigirikana unongoisawo yako mapepa ipapo wakutoita plan. So contact mukoma ON because what I know is vari kungobatsira vanhu vasina ma work permit vaya vari kuti inini ndinodawo kubatsirwa kuti ndinge ndichizoitawo mari zvinhu zvichindifambira. Saka enda munovabata munotaura navo ipapo vakuregistrire makambani vakuvhurire ma FNB business account zvakachipa. It's just that handikwanise kuti ndinge ndichiisa nhamba ndinge ndichikuudzai maprice acho because vanozotadza kurarama kufona kuzoti maZimbabwe makawanda. So contact them panamba dzavo ipapapa motaura nawo maprice munenge muchionesana. Handikwanisa kudedzera price but zvakachipa zvisingaiti mhanya ikoko munoitirwa ende unozonditenda mangwana kana zvinge zvazoitawo unozongondibata ungoti client thank you nekundionesa chidhiri chakadai. So unoziva kuti ndiri munhu ane one love nemaZimbabwe mafellow Zimbos ndikutokudza kuti mukana unongorenda kana zidheni rese ubotorendesera vana veku South Africa wakutoita dhiri. Even if you are outside South Africa unokwanisa kuita dhiri futi ukatanga kutoita business woregister a company in South Africa zvinhu zvakakufambira. So back to the story ngatidzokere George Charamba panapa zvakutaura kuti very soon we will get to the stage where carrying or repeating stupid disruptive messages will attract a lawful punishment. You cannot just circulate alarm and disprint it and go scot free before long. George Charamba nyaya yarikutaura panapa ari kungedza kutaura kune vanhu vakawanda vari kupula vari kutaura nyaya dzataurwa na comrade Bombshell vari kuti pakufamba kwanguva pata kutoendapo ukangodzokorodza ungoda ngosenda chinyaya ichocho back wangoda kuita kana kuti retweet whatever zvinenge zvakusungisa. Ini zviri fani zvitwa Zimbabwe toswera tichiudzwa navafana vakaita sana George Charamba usingakame musoro ma street kid madzungairwa kuti zvoni zvakati zvakusungisa as if nyika yacho ndeyababa vake. We don't tolerate such nonsense. George Charamba whatever gadzirirai kutiza muZimbabwe gadzirirai kusiya nyika iyoyo because hapana kana patingakunzwa tsitsi munogona kuzviudza mamwe maZimbabwe nzokuti vanenge vachikutyai not type yedu isusu. You think ndinganzi ndatya iwewe zvako iwe uri chii zvako iwewe tikakutarisa dununu zvaro zvako iwewe unozonzi anyway munozoti ndinotaurisa but ini ndatopedza so ndatotaura nyaya yacho iri papa besa pana ukushandiswa neZANU-PF ari mudhuze maMnangagwa. Mnangagwa is desperate for support ndosoka achitora vanhu vane mafake PhD achivaisa paside haakwanisi kuzovafaya kana vafumurwa nzi ndingane fake PhD because he is desperate for support. Anozoshaya kuti mangwana ndiani anozouya achindichikorera muzura kana ndikadzinga vanhu vane mafake PhD avo. Saka anozongokusiya uchingoshanda wakadaro because of unhu wamunoita because a normal gentleman hambofa akachikora muzura kuna Mnangagwa anongomhoresa as a gentleman. In fact mazita anoedza kuti taure pane this category. So muri Zimbabwe ndonyaya iri panapa ndakondikuendeka kubatira nyaya dzekuitika mastreets ese ekuZimbabwe iko zvine zvinokuza kuti inini handitenderere ndinoweka nyaya kunge mets handamuna ondotya handamuna ondovhunduka for your information. Kune vamwe vari kufona vachida kuti I think mafona wrong number vakawanda vakati zama vakazozvona kuti titori wrong number zvemashuwa. So kune vanhu vari kusenda maaudios number ndichakuisirai pascreen dzepaculient number idzo ndiri kusenda maaudios kwete kuuya muchida unotaura nyaya dzina basa ndagara nditambe nemi saka ndingosendai maaudios toisa pachannel. Thank you. vari kupanika haachazivi kuti voita sei vangoita mapresi every minute apa vakadzvanywa vanoenda chete apa toda aende komagamba kwakaonepi kuti munhu unoenda kubasa mwana wapresident unoenda kubasa neRolls Royce mota inoita million Rolls Royce komamwe masoja komamwe macitizen. Hatisi kuvada vanhu ava hatisi kuvada hatina hedu zvatingaita hatina bakato hatina bvumo nomuseve but Mwari navadzimi venyika vachatibetsera vachatinzwira tsitsi. Vana veZimbabwe tiri kutambura vana veZimbabwe vari kutambura. Mwana ari kupedza form 4 achingofunga kuenda Joni achifunga kuenda Botswana kunonhonga mumaprazi kunosakura zvivanze zvamatswana nekuda kwevanhu vava. These people tina vanhu vari kuUK vari kutambura vari kushaya kuti voita sei nekuda kwevanhu vava vanhu vachitsvaga kudai vawana mapepa
nevaonawo kuti vararame nekuda kwevanhu vava ane utsinye. Hai dei Mwari aikwanisa kuti chaiko chiri tiwane pfuti dambura vese ramatumbu achibuda pansi. Mwanangu, rega ndikutaurire, shutdown iriko iyi chipiri nechitatu, vanhu vakangwara ngavagare mudzimba, nekuti ukati tucha unosangana nazvo. Vanhu vakangwara vanoda kuvaka nyika ngavagare mudzimba. Vanhu tiri kuda change, vanhu tiri kuda zvinhu zvishanduke. Tarisai nyika yaparara, haina mari, haina mabasa. Nyika vanhu vari kutambura kunhonga svosve nemuromo. Hapana chekuti tuwa musi wechipiri nechitatu apa. Ngatigare mudzimba, ngatingovharai madhoo tokiya, zvogara zvakadaro. Kusvika rini upenyu hwekuti vepamatopu ndovanenge vachipanana mari? Ingava nyika inoita basa rekutengwa vanhu, nyika isina justice, nyika isina mutemo, inoti journalist anosungwa asina mhaka, atoingwa pabasa, ari kuita zvebasa, haisi ndururana, haisi mbavha, haisi mhondi, anonyimwa bhel. Vanhu vanongosungwa zvisina nemusoro wese. Kusungwa kwevanhu zvisiri pamutemo ndozvatiri kuramba. Kushaika mabasa munyika ndozvatiri kuramba. Zvekupambwa kwevanhu izvo tiri kuzviramba. Zvekungorova vanhu izvi tiri kuzviramba. Hatisi kuda hurumende yakadaro isina justice. Hurumende inofarira vanhu vachipondwa, vanhu vachipuwa, vachadhabhwa nayo mafocuna akati kuuya. Hatidi. Kana paine achazotonga zvake nyika ika, ngaatonge nejustice, ngaatonge nekunyatsoziva kuti takabereka, tinonzwa hura kurwadza, takabereka. Mwana weZimbabwe afanire kungotochwa mhani. Vanhu garai mudzimba, garai mudzimba, musamboenda kumabasa.